tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo pazuva ranhasi ine musoro wenyaya unotiwo kugumiswa kwezvipiriso zvenzvimbo tsvene. Okay. Kugumiswa kwezvipiriso zvenzvimbo tsvene. Nyaya yatiri kufamba tichitenderera pairi muchirongwa chino cheSecond Coming inyaya yaJesu achadzoka kechipiri. Nyaya iyo iyi yekudzoka kwaJesu inonyatsoiswa pachena mubhuku raDhaniel. Mubhuku raDhaniel kunondoburitswa kuti pane umambo huchateverana munhoroondo yenyika inoyi, kutanga kuverenga paumambo hweBhabhironi huchiteverana kusvikira panozouya Jesu. Asi mukuteerana kweumambo uhu pane humwe umambo hunobuda kuti huchanetsana naiye Jesu zvekutosvika pakumuuraya, wozosiyira humwe umambo hunotevera ihwohwo huchapindira munyaya dzekunamata. Umambo uhu kaitiro kawo hunenge huchipingirisha basa raJesu panzvimbo tsvene. Okay. Okay. Saka zvakakosha hunenge huchiita hunonokanganisa basa riri kuitwa naKristu munzvimbo tsvene. Saka zvakakosha kuti tirambe tichitenderera mubhuku raDhaniel kuti zvirambe zvichiwedzera kujeka zvichaitika Jesu asati auya. Okay. Saka rega timbobata zvimwe zvatakambobata muzvikamu zvakapfuura. Daniel 2 verse 44. Daniel 2 verse 44. Right. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achamutsa ushe usingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Now Daniel ari kurondedzera achidudzira hope dzakanga dzapuwa kuna mambo Nebhukadhineza. Okay. Mambo Nebhukadhineza mukurota kwavakaita, Daniel akutsanangura anoti kune umambo hunokwana huna paya pana Daniel 2. Right. Vateereri pari kutaurwa namufundisi ndepaya mambo Nebhukadhineza paakarota hope achiona chidhori chihombe chaive nemusoro wegold chine chipfuva chesilva nechiuno chebrass nemakumbo eiron, tsoka dzaiti iron nevhu zvakazangana. Saka achidudzira ndopamamave anonzi simbi dzakasiyana idzi umambo hunenge huchiteverana. Asi umambo uhu hausi kutanga pakavamba nyika inoyi,
uri kutangira mazuva ebhabhiloni. mazuva ebhabhiloni ndiyo yaimirirwa nemusoro wegold. Right, bhabhiloni ichimirira musoro wegold. Ndobva tadzidza kuti silver yaiteera yaimirira umambo hwemedo persia. Right. Brasi yaive kuchiuno kumakumbo ndo yaimirira umambo hwegreece. That's right. Makumbo aive iron dare aimirira umambo hwerome. Right. Then kutsoka uku kwai kwakazangana iron neclay kwaimirira divided Roman Empire kana kuti Europe iriko nhasi. Right. Yes, pastor. Saka ndopanonzi pakaonekwa zidombo rakapotserwa asi risina kukandwa nemunhu, rakasvikorova chidhori chiya ichi kutsoka uku kuya kunevhu kunzi mazuva emadzimambo kutsoka uku. Saka dombo riya rarova chifananidzo chiya rakazokura rikazadza pasi rese waumambo hwaKristu. Right. Ndo pari kunzi kuuya kwedombo uku riri kushurudzira kuuya kana kuti rinoreva kuuya kwaJesu Kristu. Okay. Ndo mamisirwo achaitwa umambo hwaMwari pamusoro penyika. Uchauya kumazuva ekutsoka emadzimambo. Kureva kuti Jesu anouya, haazouye munguva yeBhabhiloni. Right. Haana kuuya munguva yeMedo Persia. Right. Haana kuuya munguva yeGreece. Right. Haana kuuya munguva yeRoman Empire. Because dzakatopfuura. Dzakapfuura kudara. Yes. But Rome yaparara. Yakaburitsa umambo hunokwana 10. Okay. Right. Saka ndo urikunzi mumazuva emadzimambo iwayo Kristu anouya. Enda kuna Daniel 7 verse ya 17 na 18. Daniel 7 verse 17 na 18. Mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika, asi vatsvene wokumusoro-soro vachapiwa ushe. Ushe huchawa hwavo nekusingaperi-peri. Takaidzidza pachikamu chapfuura. That's right. Ndoye hope dzaDaniel achiona mhuka ina. Very good. Ndizvo vateereri kune vachiri kutondera chidzidzo ichi, Daniel akaratidzwa mhuka ina dzaibuda mugungwa. Yekutanga yaive yakaita seshumba, kuchiteerera yaiita sebere renge rakaruma mapfupa matatu pamuromo. Ndobva kwaita mbada yaive nemisoro mina. Ndobva kwazoita imwe mhuka yechina yaityisa yainzi yaive nemazino eutare. Pakazomera nyanga dzaive 10. Ndizvo zvakamvura. Very good. Yes. Urikunyatso. Saka ndo pari kunzi mhuka idzi madzimambo mana achamuka panyika. Kureva atatauraya. Babylon. Ndo yamirirwa neshumba. Right. Medo Persia. Ndo yamirirwa nebere. Greece ndo yamirirwa nembada. Ko yaive terrible beast yaivhundutsa ndo yaimirira umambo hweRome. Nyanga 10 dzaive mumusoro ndo dzaimirira madzimambo 10 akamuka pakaparara Roman Empire. Rekaunzwe nyaya yacho ichisusukidzwa futi muna Daniel 7 verse 23 kuenda pa25. Teererai zvakanaka vateereri. Daniel 7 verse 23 kusvika pa25. Right. Akati mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika. Huchasiyana neumwe ushe hwose. Huchapedza nyika yose nokuipwanya nokuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga. Uchakunda madzimambo 3. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Uchaparadza vatsvene. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Very good. Pataverenga verse 17 na 18 mfundiso. Yes. Pabuda pfungwa yekuti mushure mekunge umambo hunomirirwa nemhuka ina idzi wapera, vatsvene vachapuwa ushe. Vari kunzi vatsvene ndo vatendi, vana vaMwari. Kana vachinzi vachapuwa ushe, kureva kuti vachapinda muumambo naJesu. Jesu anenge atoya kapa. Saka muchidimbu tingati kana umambo hunomirirwa nemhuka ina idzi hwadarika, Jesu achauya otora vatsvene opinda navo muumambo hwake.
but pastor madzimambo 4 aya kana kuti maempires 4 ari kutaurwa namufundisi aya akatopfuura kaya. Right. Babylon hakusina, Medo Persia hakusina, Right. Greece hakusina, Roman Empire hakusina, but Right. Jesu asati auya. Very good. Ndo zvanzi kana uda dzokorora pavhesi ya23 kuenda pa25 ndidzokorore futi. idzokororei pana Daniel 7 ipapo. Daniel 7 verse 23 akati muka yechina uchava ushe hwechina panyika, uchasiyana neumwe ushe hwose, uchapedza nyika yose nokuipwanya nokuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10 paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3, achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Nyaya yedu ateereri sematangira ataita, tiri kutarisa Jesu achadzoka. Yes. Asi Bhaibheri riri kutiisira pachena kuna Daniel kuti anodzoka rini. Zvikanzi anouya kana madzimambo 4 aya apfuura. But pandaverenga pa Bhaibheri rinenge rasusukidza futi. Very good. Rati nyanga dzine 10 madzimambo ane 10 achamuka paRoman Empire. Very good. Saka mukatarisa pakaparara ushe hweRome pakabuda madzimambo 10. Right. Mamwe acho mauya kuhistory kwako right. Pari kutaurwa namufundisi zveshuwa Roman Empire yakaparara zvirimo munhoroondo ndozvazvakatoita. Right. Pakabuda 10 kingdoms. Imi mufundisi munogona kundibatsira muchisa mumazita iye zvino. Alright. Sekuti iye zvino munyika yatiri inonzi Zimbabwe mufundisi. But yaimbwa nerimwe zita rekuti Rhodesia. That's right. Saka mazita andinonyanyotondera inini ndepayaparara kare. Okay. Although yezvinezvi dzato mazita enyika dziriko. Alright. Munondibatsira. Pakaparara Roman Empire vateereri. Pakabuda vainzi maAlemanai. Ndiyo yaGermany nhasi. Thank you. Pakabuda vainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxon ndo yaBritain kana kuti England nhasi. Right. Kune vainzi maBurgundians. MaBurgundians ndo Switzerland. Right. Kune vakabuda vainzi maFranks. MaFranks ndiyo France. Pane vamwe vakabuda pastor vainzi maHeruli. MaHeruli haasisikwa. Havakwavo. Ko vainzi maLombards. MaLombards ndiyo Italy yatiinayo. Italy. Kune vakabuda vainzi maOstrogoths. MaOstrogoths hakusisina vakaparara. Pane vainzi maSuev. MaSuev ndiyo Portugal. Kune vainzi maVisigoths ndapa number 9. MaVisigoths ndiyo Spain. Pane vainzi maVandals hakusisina. Alright. Saka vasara ndevapi aripo? Vasara. Munogona kutaura mazita ezviripo ezvino ndo 7. German 1. Ndobva mati England 2. Ndobva mati France 3. Ndobva mati Italy 4. Ndobva mati Switzerland 5. Ndobva mati Spain 6. Ndobva mati Portugal H7. ndo dziripo nhasi. Then maVandals, maOstrogoths namaHeruli hakusisina. Saka ndovanzi nyanga 3 dziya dzakadzurwa vateereri. Right. Saka zvanzi iko panapa kuna Daniel 2 vhesi ratatangisa kuverenga vhesi 44 rati nemazuva emadzimambo iwayaya api acho iwaya tataura iwo 7 atatauraya. But kupanzi pane mumwe achamuka uyu ari kuita kunge ari kujoina 7. Very good. Saka kwanzi mushure memadzimambo 10 aya kuchamuka umwe mambo anoparadza 3 patataura vaOstrogoths, Vandals nemaHeruli. Right. Saka mukatsvaga munhoroondo muhistory sezvatakambodzidza muchidzidzo chakapfuura vateereri takaona kuti pakuparara kweRoman Empire kwakamuka chechi yemakristu. Chechi yemakristu zvayakaita Caston payakatangira kuPalestine.
uko kuisraeri ndo kwayakalonjerwa. Makristu ekutanga vaive neheadquarters yavo mujerusarema, zvekuti kuna mabasa Jesu aitoti kana mapuwa simba nemweya mutsvene muchatanga kuparidza mujerusarema muchienda. Yes. Nekufamba kwenguva, because pakafa Jesu umambo hwaitonga ndehweroma, ndana Kesari. That's right. Saka capital city yechechi, headquarters yechechi yakazochinja kubva kujerusarema ichienda kueurope, kuitaly, kurome. Vapuwa muzinda naembara anga ari kunguva idzodzo. Takambozvita Constantine. Justinian ndiye akavapa sarai muchigara. It's okay. Saka ikoko ndokwa. Saka chimwe chinhu changa chiri mu Christian church zvaite kuparidza vhangeri, plus chechi yemakristu yaitove nesimba remasoja, zvekutorwa dzihondo sezvaiita dzinyika. Saka vakatonorwisa ndudzi nhatu idzi. Saka ndudzi nhatu idzi vanoti maVandals, maOstrogoths namaheruli vairamba Jesu. Asi chechi ichida kuti vhangeri raJesu riende. Saka yakatanga kuvarwisa. Ndobva vabatsirwa naempara anga ariko nguva idzodzo ndokukunda maVandals, maOstrogoths namaheruli. Saka in other words, pastor, muri kuti ava vakundwa. Saka vari kusara va8. Va8 kuti 7 vaya nechechi yechi 8. Saka ndo iri kunzi ndorunyanga rwakazobuda kureva chechi yemakristu ine muzinda kuRome. That's right. Okay, pastor. Saka pane zvimwe zvinhu zvatakatodzidza kare zvakanzi iye mambo uyu anenge ari munyaya dzekunamata yatiri kuona kuti ichechi achataura zvinomhura Mwari. Takazvidzidza zvikanzi achashungurudza vatsvene kureva kuti vanhu chikanzi achachinjawo futi mutemo waMwari. Takatoona kuti mutemo waMwari wakachinjwa zvikuru sei pamirayiro ine 10, mutemo wokuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki richibisiwa pachiiswa sondo kuti ichengetwe sesabata. Zvandinoda pastor, pamanditi ndiverenge pane mavhesi anoteera ndoda kuti kana tanzwa kambo muzondibatsira, because pamuri kuti chechi yemakristu muchidaroka inzwai zvinotaura vhesi iri mundibatsire. Daniel 7 vateereri vhesi ya26 na27. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hwoushe hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndohwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Zviri kuita kunge zvinonzi pachauya Jesu akugadza umambo. Umambo hwechi8 rukumirirwa nerunyanga rwatiri kuti chechi yemakristu ruri kuita kunge ruchatosvika pakuya kwaJesu ruchipikisana naJesu wacho. Asi tiri kuti ichechi yemakristu. Ndoda kuti muzondibatsira ipapo kuti chii chiri kuitika panapa. Regai timbonzwa kambo tosumudzira kubva ipapo. Jesu kisisa Jesu aponesa iroso koraura Jesu aponesa ziwisa nyika dzese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma Jesu tumiranyi panyanza Jesu
tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. toda kutenda vateereri. Tisati taita break ndaita mubvunzo kuna mufundisi kuti vajekese nyaya vanga vachitaura yekuti Jesu achauya mumazuva emadzimambo atiri kuona ari kuEurope nekutsanangura kwavaaita. Vati pakati pemadzimambo apa pane mumwe mambo ari kumirirwa nekarunyanga mubhuku raDhaniel. Pandaverenga pastor ndaverenga pana Daniel pandanchiti nyatsoitai kuti pajeke Daniel 7 ndoda kuverenga kubva verse 25 kusvika pa27 verenga munhu wamwari. Iri kuti achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, achaparadza vatsvene uye achatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene wokumusoro-soro. Ndandati inini umambo hwakaparadza mamwe madzimambo matatu. Ndizvozvo pastor kuti ichechi yemakristu. Even history inopupurira kudaro. Manga makutsanangura kuti chechi yemakristu iyi ndo yakachinja mitemo yaMwari mushure mekunge headquarters yamuva yakuEurope. Matsanangura kudaro, but verse 26 iri kuita sekunge pachauya Kristu zviri kuita kunge zvinonzi Kristu ari kuuya asi chechi yemakristu iri kuri opposite naKristu. Kana takanyatsoisa pfungwa dzedu patiri kuverenga muna Daniel, mweya waMwari achitibatsira zvinobuda pachena mufundisi nemuvateereri ndezvekuti tiri kuteera nyaya yekudzoka kwaJesu. Ndiri kunzi madzimambo aya anoteerana. Right? Pfungwa dzedu dzinoda kudedzwa naDaniel kunonyanya kutarisa pana umambo hwechifo hweRome. Ndo hwakanetsana naKristu sezvamuchaona muchikamu chinechi. Asi zvapera izvozvo ndobva kwatevera mushure mekuparara kweRoman Empire. Madzimambo akabudapo 10. Asi 3 acho akabva abviswa. Saka anoti akabvisa 3 aya sekuona kwatinoita munhoroondo ichechi yemakristu. Then ichechi iyi yemakristu kana ichinzi yemakristu zviurawo kuti vateveri vaJesu. Asi kuita kwayo kunenge kupikisana naJesu. Because pane kutambudza vatsvene takazviona munhoroondo. Kuchinja mitemo yaMwari takazviona zvakaitika munhoroondo. Kabvunziro kamaita mufundisi, muri kumboona here kuti mitemo yacho yakachinjwa semutemo weSabata. Nanhasi vanhu vari kunamata ende vachitonzi maKristu. Bhaibheri vakatoribata asi Sabata risingachengetwe. Zvireva kuti chimiro ichocho chakaunzwa neChristian Church chicharamba chiripo kusvikira Jesu achiuya. Okay, ndapabata vateereri pari kuburitswa namufundisi mukateerera pataverenga Bhaibheri, even mukatasara muinaro ratsanangura zvemadzimambo 10 achabuda. Riri kunopedza richiti asi vachabvisa simba rake kwete re10 vaya. Sekunge Bhaibheri riri kuramba richiteedza mambo wechi8 uyu ari kumirirwa nekarunyanga. Kuratidza kuti ndofunga ipapo ndopatiri kunzi neBhaibheri dai tanyatsa kuziva kuti hongu iri chechi yemakristu, but pane kuita kuri kunoratidza kuti zviri kupesana nezvinodiwa naiye Jesu. Saka zviri kutonzi chimiro ichi chicharamba chiripo kusvikira Jesu achitozouya. Yes, Pastor, famba yenyu. Anemberi, hatidzokere pana Daniel 8 verse ya 20 na 21. Tisuzukidze nhoroondo yedu. Alright, Daniel 8 verse 20 na 21. Right. Gondobwe rawakaona rakanga riine nyanga mbiri ndiwo madzimambo evaMidhia nevaPezhia, uye nhongo ine mvere ndiye mambo weGreece. Runyanga rukuru ruri pakati pemeso ayo ndiye mambo wekutanga. Daniel 2, 7, 8 zvichienda mberi iri kungoita ichidzokorora nhoroondo imwe chete. Madzimambo aiuya panyika zvichienda, asi focus iri pakudzoka kwaJesu. Okay. Andizvo paona ndo nyaya inoda kuburitswa kwatiri
mubhuku radhaniel. because apo pataurwa zvegondobwe nenhingi vari kudzokorora futika vari kuti medo persia voti greece. Unoziva kuti vanodzokororei? Ndokononzwa vafana vanga vachidzokororo ine simba. Kana mukaramba muchidzokorora zvinoenda zvichijeka kusvika. So ipapa ndofunga kwamuri vateereri munogona kutadza henyu kuziva mavhesi asi achindofunga maakuzviziva izvi kuti Babylon, Medo Persia, Greece, Rome, kozoya runyanga rwairwisa Mwari. Izvozvo zvinofanira kupinda mumusoro menyu because taane nguva tichizvidzokorora besi ndokaitiro kamwari. Anditozvona. Saka panapa Medo Persia yakateerwa neGreece. Hande verse 22 kuenda pa25 ya Daniel 8. Daniel 8 verse 22 to 25. Right. Kana ruru runyanga rwakavhunika dzimwe ina dzikabuda panzvimbo yarwo, ushe huna huchabuda parudzuro, asi hungave nesimba rarwo. Zvino panguva yekupedzisira yeushe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo nechiso chine hasha unoziva kuita nemana akaipa achamuka. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwe nesimba rake chairo. Achaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pazvose zvaanoita. Achaparadza vane simba nevanhu vatsvene. Zvino nekungwara kwake achafambisa nhema muruoko rwake. Achazvikudza mumwoyo make nekuparadza vazhinji vakafara havo. Achamukirawo muchinda wevachinda, asi uchaputswa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Right. Panapa ponzi Greece taiona nditika yateera Medo Persia. Saka Greece zvayakaita pakafa Alexander, maarmy commanders akaarifomu vakatsemurirana umambo hweGreece. Takazvidzidza Kasanda, Lysimachus, Ptolemy naSeleucus. That's right. Saka ndima yatavirika iri kuti iyo mumazuva ekupedzisira ekutonga kwavo kweGreece pakamuka umwe mambo takuzvisaka kuti Greece yakateerwa neRome. Very good. Saka zviri kunzi manje Rome zvayakaita yakazononetsana nemuchinda wamachinda. Muchinda wamachinda ndiye Jesu. Ende kureva kuti vakamurovera pamuchinjiko. Very good. Because akarovera Jesu, Pilato kandi antoti kuna Jesu, unoziva here kuti ndine simba rekukurovera pamuchinjiko kana kukusunungura. Pilato aive muRoma. Musoja akatorovera Jesu padanda ndeweRoma. Handiti mazviona. Saka ndoumambo hwakauraya Jesu. Andiwapabataka. Imbotidzokere kumashure zvishoma pana Daniel 8 papo uverenge vhesi ya 8 kuenda pa10. Daniel 8 verse 8 to 10. Nhongwe ikazvikudza zvikuru kwazvo, zvino yakati yasimba, runyanga rukuru ndokuvhunika, nyanga huru ina dzikabuda panzvimbo yarwo, dzakatarira kumhepo ina dzekudenga. Zvino kune rumwe rwadzo kwakabuda runyanga ruduku, rwakazokura kwazvo kumativi ezasi nekumavirazuva nekunyika yakaisonaka. Rukakura kusvikira iko kuhondo dzokudenga, rukawisira pasi dzimwe hondo nenyeredzi, ndokutsika pamusoro padzo. Saka runyanga ruri kutaurwa panapa ndo ushe hweRoma. Ndizvozvo. Handiti apa pari kujeka ndo yakateera Greece. Chiverenga vhesi 11 na12 ya Daniel 8. Daniel 8 verse 11 na 12 vateereri. Tiri kungoteera umambo uhu nekuteerana kwawo. Asi muna Daniel 8 iri kutangira paMedo Persia, yoenda Greece, yoenda Rome. Matindi chiverenga verse 11 na 12. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa, hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose. Nokuda kwekudarika rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pazvose zvarwakaita. Nawo mukatarisa nyanga inomiririra umambo. But pane nyanga yabuda kana kuti umambo hwabuda ndo hwauraya Jesu. Asi zviri kuita sekunge anditi makambomhanya relay kuchikoro. Right. Saka parelay ka ukamhanya unosikopa umwe chimuti kuti akondini. Anditozvona. Saka pana apa pari kuti after Greece chimuti cheumambo chinotorwa neRome. Rome yomhanya. Anditozvona youraya Jesu omuka. Asi yosiya yatambidza umwe chimuti cheushe munhoroondo yedi. Asiri Europe ya. Apuhwa ushe manje panapa, asisiri Roman Empire. Apuhwa ushe panapa ndiye akunze nyanga ya.
iri kuita kunge nyanga imwe chete, asi ukanyatsokutevera katsanangurirwo kacho. Ndazvibata muri kuti Greece yapa chimuti Rome. Right. Rome ndobva yati mhanyei. Kuna Daniel 7 zvaita kunge pataurwa nyika dzakawanda. Asi pane wechi8 azotaura. Azobuda. Kuradza ndofunga ndiye atambidzwa chimuti. Ndiye atambidzwa chimuti. Saka kuchapter 8 futi muri kuti yatanga iri Greece. Ndobva yamhanya ikapa Rome. Right. Rome kwakunotambidza uyu. Ari kuita unga ari kupindira munyaya dzekunamata. That's right. Ndiye apapiwa chimuti. Saka ndo Christian church manje. Because head office yacho yanga yatoo kuRome. Saka hazvina kunetsa kutambidzwa chimuti cheumambo. Handiti wazviona masimba yanga iinawo. But apa manje pairi kunonetsa pastor nemuatereri atambidzwa chimuti uyu ari kuita unga ari kupiringishana kana Jesu. Right. Apa kungoripota zvakaitika. Handiti wazviona kuti tizvizive. Bible riri kungoripota. Handiti wazviona. Saka anonzi iye akazvikudza. Ndopandaida kuti iChristian church iri kunzi yakazvikudza kusvikira kuda kunokwikwidza naJesu muchinda wamachinda. Handiti wapabata. Right. Muchinda anzi mutungamiriri wehondo dzokudenga. Saka hanzi yakapedzisira yatora chipiriso chinopiswa kuchiwisira pasi. Ndopandoda kuti because iri kunzi zvokwadi yese yakaiwisira pasi ikatsika netsoka. Right. Ani mazona nechipiriso kuchibvisa kuchiwisira pasi. Zvipiriso vatereri patakamboita muzvidzidzo zvapfuura. Mwari achida kufanonongedzera zano reruponeso rataizowana muna Kristu. Aiti munhu akatadza unoenda nezvipiriso zvako wouraya woita zvaitwa pasanctuary, asi zvese zvainongedzera pana Jesu. Ariye chipiriso chikuru chinoti pakupona. Nebasa rese raiitwa nemuprista rainonongedzera pane zvaiitwa naKristu. Takamboita chidzidzo ichi. But maybe mungatitsanangurire zviri nani pari kunzi taakuziza manje kuti nyanga ichechi yemaKristu. Right. Iyi ndo yatambidzwa chimuti. Right. But iri kupiringishana nebasa raJesu. Iyonzi yakabvisa chipiriso. Now kubviswa kwechipiriso kana kuti kwezvibayiro kwakaitika nenzira mbiri. Right. Kekutanga ngativerenge Daniel 9 verse 27. Daniel 9 verse 27. Right. Zvino iye toda chikamu chekutanga bedzi 27a. Zvino iye uchaita sungano yakasimba nevazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki achagumisa chibayiro nechipo. Right. Ndi Jesu uyu ari kunzi pakuuya kwake achaita sungano nevakawanda. Kuponeswa kwenyika yese. Pakati peperiod yachoka onzi achagumisa zvibayiro nezvivi. Zviri kurevei? Jesu paakafa pamuchinjikwa ndozvakanga zvataurwa naana Isaya kuti kurohwa kwakativigira rugare kwakaiswa pamusoro pake. Sehwai isingacheme pamberi pevaveuri akaenda akaurawa kuti isusu tiponeswe. Isaiah 53 vatereri verse 3 kusvika pa5. Taurei pastor. Saka Jesu kufa kwaakaita paKalvari akafa panzvimbo pedu isu sevatadzi. Achifira zvitema zvedu isu. Ariye chibayiro chacho. Ndosaka Johana akati iro gwayana raMwari iro rinobvisa zvese. Ndiye ainongedzerwa nemakwai ese. Saka kufa kwakaita Jesu pamuchinjikwa akabva abvisa minongedzo iya yekuurayiwa kwehwai. Kuti haicharambe ichishanda nekuti yainongedza ine ndini hwai yacho ndauya. Yaive mifananidzo ini muridzi wepicture yacho ndaapano. Thank you. Ndobva afa. Saka akabvisa zvipiriso nekufa kwake. Pakajeka. Imwe nzira yechitu tiverengere Hebrews 9 verse 1 na 2 verse 5 part B yacho neverse 11 na 12 neverse 15. Hebrews 9 verse 1 na 2. Zvino neiyi sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yekushumira Mwari nayo neimba tsvene yenyika, nekuti tebhanekeri yaive yekutanga yakagadzirwa makanga muine chigadziko chemwenje netafura nezvingwa zvekuratidza, ndipo panonzi patsvene. Hatigone kurondedzera izvozvi tichiita chimwe nechimwe iye zvino. Verse 11. Asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya,
akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura nepakukwana, isina kuitwa nemaoko, ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Verse 15. Nemhaka iyo, iye ndimurevereri wesungano itsva, kuti rufu zvarwakasvika kuzodzikinura avo vakadarika pasungano yokutanga, vakadanwa vagopiwa chipikirwa chenhaka isingaperi. Right. Rokona nyaya iri kubuda panavo. Jesu paakafa paKalvari, Yes. akatora nzvimbo yezvipiriso. Yes. Saka iye ndobva aita chipiriso. Uh-huh. Ndobva agumisa zvipiriso. Uh-huh. But akazomuka. Ndozvitaurwa navaHebheru. Akava murevereri. Achibva aenda kudenga. Yes. Paakamuka manje, akanotora imwe ofisi nyowani. Hanza akamuka amupurisita. Amupurisita. Nekuti mupurisita aipinda munzvimbo tsvene neropa. Saka haana kuzotora ropa rembudzi kana rehwai kuenda naro kunzvimbo tsvene yekudenga. Akaenda neropa rake iye amene ndo raakanombora. Achibva aenda ari iye mupurisita manje. Okay. Saka amune chimwe chimiro. Okay. Mapabataka. Vateereri, mufundisi vari kuti Kristu paakatifira akafa segwai. Asi paakamuka akuenda kudenga, hongu afa ropa rake rayerera. Akabva atora ofisi nyowani. Ndobva ava mupurisita wedu musanctuary iri kudenga kwete dzepanyika. Saka paari kuita basa ari musanctuary panoda ropa. Ndopari kunzi hapachada rembudzi kana rehwai. Nekuti aakudenga aakushandisa ropa rake. Amen. That's right. Yes. Very good. Saka toda kuti timbonzwa kamboka. Because hamusati mandipindura. Kuti iyi chechi yemakristu yakatambidzwa chimuti neRoman Empire yaipiringishana sei naJesu ichimutorera chibayiro. Ndopandinoda kuti pajeke because zvikuita kunge zvinonzika icharamba ichinetsana naJesu kusvika Jesu auye. Right. Saka muri kunzwa ndiri kuti pano pakakosha kuti iye iri chechi yemakristu. Right. Asi iri kupiringishana naJesu. Zvofamba sei. Saka timbonzwa kambo ateereri. Mufundisi vachauya voenderera mberi vachijekesa ipapo. Indlela yetu itelusizi, isono sensu twalubenzima, nesibopongeke sasedula, ekupeleni sizotokoza, ekupeleni sotokoza, ekupeleni sotokoza. Mbonu jesesulini nomkosi bake, sihlabelele, ekupeleni sizotokoza. Amathunzi azonyamalala, ukukhanya kuzoqedisono, yeno kusolwa kuzopelanya, ekupeleni sizotokoza, ekupeleni sotokoza, ekupeleni sotokoza. Mbonu jesesulini nomkosi bake, sihlabelele, ekupeleni sizotokoza. Izingilo zilindele, ukuhambisa izindaba ezinhle, chiyanini izondonongona, ekupeleni sizotokoza, ekupeleni sotokoza, ekupeleni sotokoza. Mbonu jesesulini nomkosi bake, sihlabelele, ekupeleni sizotokoza. Tinokuchingamidzai vateereri muchirongwa chedu The Second Coming of Christ. Pachikamu chapfuura panga paita mubvunzo mufundisi wada kubvunzai. Yes. Kumwe kwese ndofunga vateereri kuri kukujekerai kuti panopiwa nhoroondo yenyika takatarisa kudzoka kwaKristu. Mwari ari kutanga achitaura
maumambo achiteedzana kuti Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire. Ndobva taona kuti Roman Empire yakabva yazotambidza chimuti, kunyange zvichita unge yakatambidza kuEurope iripo, asi akanyatsotambidzwa chimuti iChristian Church yenge ane muzinda kuRome. Ndo iri kunzi yakaparadza vatsvene ikachinja mirayiro yaMwari nezvakadaro. But patapana Daniel chapter 8 mfundisi. Ndipo paita mvunzo wangu. Alright. Kuti zviri kuita unge zvinonzi umambo huri kumirirwa nekarunyanga. Christian Church. Iri kupingirishana naJesu pabasa. Alright. Ndo pandinoda kuti pajeke ipapo, but iri chechi yemakristu. Alright. But ichipingirishana naJesu. Alright. Maisa pachena kuti Jesu ndiye aive chibayiro. Iye zvino ari kusanctuary yekudenga semuprista achishandisa ropa rake. Pajeke sei ipapo mfundisi? Saka chiri kuda kunzi chijeke naDaniel ndechekuti umambo hwechechu yemakristu hwasimudzira pakasiwa neumambo hweRoma pakurwisana naKristu. Nekuti umambo hweRoma hwakarwisana naKristu kusvika kumuuraya. Yes. Asi zvichizadzisa zano raMwari reruponeso rekuti aifanira kufa sechipiriso. Yes. Saka Christian Church yaitawo take over. Iri kuenderera mberi nekukakavadzana naJesu. But zviri kufamba sei? Maybe rekatimboverenga dzimwe ndima idzi tione kuti zvijeke kupingirisha kwairi kuita basa raJesu rezvipiriso. VaHebrew 8 verse 1 na 2. Hebrews 8 verse 1 and 2. Zvino shoko guru panaizvozvi zvatataura ndiro kuti tine muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe cheumambo kudenga. Iye mushumiri wezvinhu zvitsvene newetebhanekeri chaiyo yakamiswa naShe isina kumiswa nemunhu. Saka panapa pari kudzokorera pfungwa yatambotaura yekuti Jesu mushure mekumuka kubva kuvakafa akatora ofisi yehuprista ari kusanctuary iri kudenga, ari munzvimbo tsvene yekudenga. Yes. Regai tinzwe basa raari kuita rehuprista ikoko kuna vaHebrew 7 verse 22 kuenda pa25. Hebrews 7 verse 22 to 25. Saizvozvo Jesu wakaitwa rubatso rwesungano inopfuura nekunaka. Ivo vaive vaprista vazhinji nekuti vaidziviswa nerufu kugara nekusingaperi. Asi iye zvaanogara nekusingaperi ane uprista husingapfuudzwe kune mumwe. Naizvozvo une simba rekuponesa kwazvo avo vanoswedera kuna Mwari naye, zvaanorarama nekusingaperi kuti avareverere. Right. Pana pari kubuda pfungwa yekuti uprista hwaiitika munzvimbo tsvene yaana Moses. Maprista aichinjana. Aisaramba aripo narini. Hanzi vaifa. Asi uprista huna Jesu manje hunoramba huripo nekuti haafe. Anorarama nekusingaperi. Saka huri nani kawo? Huri nani. Ndosaka ichinzi better covenant. Okay. Asi manje zviri kunzi basa raanenge achiita paverse 25 kureverera vanouya kwaari. Ndo basa rake raari kuita. Kureverera. Mutadza abvuma uyu ari kudzoka kuna Mwari kuti agashirwe naMwari, anorevererwa naJesu ari munzvimbo tsvene yekudenga. Ndo basa raari kuita iro. Papariraita. Very good. Ibva wanzwa ichitsinirwa pana Timothy wekutanga 2 pavhesi ya5. 1 Timothy 2 vhesi ya5. Right. Nekuti kunongova naMwari mumwe chete nemurevereri mumwe chete pakati paMwari nevanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Right. Kuti vanhu vasvike kuna Mwari vagashirike, kunodiwa muprista zveshuwa hongu anenge achivareverera. Asi hanzi kunongove nehwani chete pasi rese, ndi Jesu. Ndaona pakuita problem. Right. Uri kuona problem. Uona pandakuona pakuita problem ka? Ndikutozviona mukurarama kwatinoita. Because zveshuwa Bhaibheri riri kunyatsoburitsa kuti murevereri mumwe chete. Tinotori nedzimbo asi mufundisi dzimwe dzatinotoimba. Tasvika pakaomerwa patinoita kuti murevererei, mumureverere, but tisingarevi Kristu manje. Right. Mazvoona manje. Saka unoziva kuti kubva mu1st century
the Christian church yakatanga kudzidzisa vanhu kuti kana muchida kuregererwa munoenda pamberi pemunhu mufundisi wekuchechi woreurura zvitema zvako kwaari, iye ndiye wokureverera kuna Mwari. Aiwa, alright, aiwa, yadzoka, because nyaya yamuri kutaura ndiri familiar nayo vateereri. Chinhu chitorimo munhoroondo chakaitika muChristian Church kuti sezvavari kutaura makore avataura kunyangwe vainamata Jesu, but pane dzidziso yakachipinda muchechi yekuti vanhu vanga vakudzidziswa kuti atadza, aita upombwe, aba, anyepa, anoenda onopfugama pamberi pemunhu, angave mufundisi, angave muprista, okumbira kuti arevererwe kudarika kwake. Zvekutoti nedzimwe nguva aigona kutodzokera kumba mufundisi achitonzi waregererwa, aimuti waregererwa atoriwo munhu. Saka zviri kuitika manje ndezvekuti Bhaibheri riri kuti murevereri i1, Jesu ndi Jesu. Chechi yoti unogona kurevererwa nemunhu ari mufundisi. Anditozviona. Saka ipapapa kuwisira basa raJesu pasi kuri kuitwa nechechi. Kuti ropa rake ari chibayiro chinotipa kuregererwa zvitadzo, iye Jesu atireverera. Poita munhuwo zvake ari kungoti aiwa ndatokuregerera zvaita. Saka uri kunzwa Daniel manje ari kuti kushora kauka. Ndosaka Daniel ari kuti iye utungamiriri ihwohwo huchagumisa zvipiriso zvenzvimbo tsvene. Kureva kuti huri kunopingirisha basa raJesu remunzvimbo tsvene. Kuzvidza kuti zvaiwa zvina basa. Hazvisiri izvo. Mwari ari kuti anokurevererai ndi Jesu yemuti aiyewa unogona kurererwa nemunhu. Anditwa pabata. Ndosaka uone nyaya inobva yadzoka. Imi mataura zvekuma1st century. Nyaya yaibva yadzoka here vateereri. Even kune dzimwe tsika dzatakatokurawo tichita even isusu vari muno mustudio dzekumagedhi. Izvo zvinanhasika kune vanhu vachiri kutoenda pamberi pemufundisi kana angava muprista, vamwe anotomira pagedhi achireurura kumunhu anonzi magedhi aya harisi gedhi reari kuti pachechi pakafenzwa. Aiwa, ndinopadzwisa even ndinovateerera nyaya yemagedhi munoinzwisisa yekutoti confession inenge ichitwa kumunhu. Pfungwa iyi kunyange iri kuraramika pakati pedu ateereri, iri kupikisana nezviri kutaura Bhaibheri. Ndozvandiri kuona basa. Now ukatarisa manje wozoona kuti imwe zvakare pfungwa yakaunzwa neThe Christian Church yaive kuti kune nzvimbo inonzi purgatory pakutsanangura kweChristian Church. Hanzi mupurgatory munoti kana munhu anga achienda kuchechi afa asi ane zvimwe zvitema zvakasarira zvinoda kupemenwa kuti akone nzvereke achigadzirirwa kupinda mudenga, ainzi anoenda kunzvimbo ikoko onopiswa sekunge kubvuraudza kuti zvitema zviya zvipere ochizoenda mudenga. Ndinoiziva pfungwa yacho. Anditika. Saka yaiita kuti iyo inzira futi yekubvisa Jesu nechipiriso chake, kuti kufa kwaakaita pamuchinjikwa hakuna kukwana kuchendesa mutadzi, zvoda kuti ambonobvurwa futi mumoto kunyange Jesu akafa. Vateereri, pfungwa iyi ndinoiziva hangu pfungwa yekutaurwa namufundisi, but handifunga kuti ichiri kunyanya kuraramika pakati pedu, because dzimwe dzepfungwa dzekuti dzinenge dzisina kana tsigiro yeBhaibheri. Pfungwa yavari kutaura inyaya inotaurwa yekunzi kune nzvimbo inonzi purgatory, yekuti kana wafa usati waenda kudenga unombonopiswa zvichienderana nezvitadzo zvawakaita. Saka kakupiswa kaya ndo kari kuburitswa namufundisi pachena kuti kana moto uchinzi unonokupisa mbichana zvivi zviya izvi, zvazviri kureva kushora pachena ropa raJesu nekurerera kwaJesu kunobvisa zvivi. Pari kuita kunge zvinonzi kamoto aka kari kunzi kanei kachibvira ndo kanonopemena, ndo kanochenesa, kanonoita page. Ndo panobva pfungwa yekuti purgatory kanonoita page, kupisa kubvuraudza kuti tuzvivi tuya tubve. Pfungwa yacho zveshuwa yaiveko, but ndoda kukukumbirai vateereri, pfungwa ingairege kurarama kwamuri zvachose, haina kana tsigiro yeBhaibheri. Famba yenyu mufundisi. Ende vanhu vaitonzika kana mine hama dzenyu dzakafa dziri kupurgatory, unogona kutoronga nevatungamiriri, kotoitwa service
yekuti vochitaura naMwari kuti uyu chimubvisa impurgatory achienda kudenga. Andiri kuona. Saka dzese plus hazvina kugumira ipapo ka. Kune vainzi ma-traveling pardoners. Ava vaive vanhu vakaita sei? Vari kubva muChristian church ivava. Vanhu ava vaifamba nemacertificate ekuregerera. Saka vakasvika panapa kuti Caston, chitema chako chawakaita chiyaka ndeche $50. Iwo wobhadhara $50 iyeyo, wotonyorerwa certificate iyeyo kuti chitema chako wabhadhara charegererwa. Zvinhu izvi pazvaitika iwo ndiwakaita history kwai kusiri kungotora advantage here kuti vanhu vaisaverenga bhaibheri. Unoziva kuti because pandiri kurera ka nyaya dzese dzamutadzana purgatory dzekuita confession kumunhu dzemagedhi haizi nyaya here inongotanga vateereri pakuti munhu haasi kungoda hake kudzidza bhaibheri. Chinoshamisa ndechekuti chero nanhasi unoona tukuita itwoto tuchirimo mukati memakristu. Saka iwe waona kuti yekutengesa ma-indulgences yekutengesa ma-certificate yekuregerera iyo ndeimwe nzira futi yekuti munhu hauregererwe naJesu ba, asi certificate ndo inokuregerera. Kuwisira chipiriso chaJesu pasi. Kushora pasi. Verenga vakorinde unzwe. Ndiwabvunza mubvunzo wekawa. Vakorinde vekutanga 11:24 na26. 1 Corinthians 11:24. Akati avonga akamedura akati, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Verse 26. Nekuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Jesu akasiya audza vatendi kuti munondirangarira sei uye munoparidza rufu rwangu sei, chirayiro chatenzi. Na ukatarisa chechi yemakristu pane problem here ipapo. Zvayakaita manje ndezvekuti I think mu12th century yakatanga kuti vanhu kana vakauya kuchechi vachipohwa chirayiro vaingomedurirwa chingwa bedzi, waini vasingachamwi. Paionetsana ngudzo dzavaipa zvavo. Asi Jesu ari kutika zvinoda chingwa newaini, kuchingwa chichimirira muviri waKristu, waini ichimirira ropa rake. But chechi yemakristu iri kuparidza Jesu wacho ndo yakasvikochinja izvozvo. Nzira yekudzidzisa nekurangaridza vanhu zvaJesu akatifira paKalvari yakachinjwa nechechi. Vateereri maybe gandikukatei munogona kuramba muchipa mamwe example zvikatitorera nguva ndikuona nguva yedu yafamba. Pakufa kwakaita Jesu vateereri iye ari yegwayana redu, ropa rake raifana kuyerera. Musanctuary yekudenga semuprista oshandisa ropa rake kutireverera. Saka patinoita chirayiro chatenzi zvitori mandatory, ndoti ishona zvakatofanira, ndo zvinofanira kuti zvinofanira kutotika chinomirira ropa chiwanikwe, nekuti ropa iroro ndo raitoratidza kuregererwa kwedu zvivi, kufira kwaakatotiitira iye Kristu. Saka ropa iri rinofanira kutowanikwa, but iko zvino patinoita chirayiro chatenzi rinowanikwa muchimiro chewaini, kwete inodhaka iya ine doro. Saka panoda chingwa chinomirira muviri wake neropa newaini inomirira ropa rake. Thank you. Verenga ya Hebrew 8. Imi mamati kudi? Mamati vanhu vari kuita hafu. Mu12th century ndo makabviswa waini. Ndobva vanhu vasara vachidya chingwa bedzi. Ende kunotori nemamwe maKristu asingatomboite chirayiro chacho. Havatori neinacho. Kuti it's either kana vachiita vanongodya chingwa. Waini haanwe. Kana utoti havatoite zvachese. Kupingirisha basa raKristu. Mamati ndiverenge Hebrews 8 verse 10 na 11. Hebrews 8 verse 10 na 11. Right. Mirai ndisvike ipapo. Ndasvika. 10 na 11. Nekuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwaya apfuura, ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo, nepamwoyo yavo ndichainyora. Ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Mwari ari kuti iye kana Jesu azouya vanichararama semakristu zvichienda mberi, ndichaita sungano patsva navo. Ndinozviita sei? Ndichanyora mitemo yangu pamwoyo pavo, kuitira kuti hapana anozonidha kudzidziswa kuti mutemo unenge uchizviziva.
handiti vasvona kuri kubatsira kwaMwari nemweya wake mutsvene kuti vanhu vanzwisise mitemo yaMwari vaichengeta. But ukatarisa manje Christian Church yauya painzi kuna Daniel 7 achachinja mutemo waMwari panze pekutokurudzira vanhu kuichengeta akabvisa murayiro weSabata kwakuti vanhu vachengete svondo. Ndosaka Jesu achitaura nevaFarisi anoti imimika munondinamata pasina munonamata nemiromo bedzi asi mwoyo yenyu iri kure neni. Mirai vateereri pataurwa namufundisi apa ini namufundisi tinoenda kuSeventh Day Adventist Church. Saka pavari kutaura nyaya yekuchinjwa kwemitemo mumwe wacho muri kutaura weSabata. That's right. Hatisi kuzvitaurira kuti tinoenda kuchechi inonzi Seventh Day Adventist. Ndo zvazvitori muchechi yemaKristu. Mutemo uyu wakachinjwa. Taurei. Ende kune maKristu akawanda nhasi vari kuchengeta svondo yakaiswa nevanhu. Jesu obva ati kuna Mark 7 pavhesi ya7 muri kundinamata pasina. Mark 7 verse 7. Asi vanondinamata pasina vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yevanhu. Akati kwavari zviro kwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Izvozvi zvamwe mukangotaura zveSabata kanobva asvotwa vakutaura zvechechi yavo zvoita sekunge chechi yavo yatukwa. Izvo aiwa hakuzi kutuka ba asi ndo chibiro chakataurwa kuna Daniel kuti kusvika Jesu auyeka muchechi yemaKristu munenge muchitosvoteswa Mwari achipingirishwa mirayiro yake ichiwisirwa pasi chipiriso chake chichiwisirwa pasi. Saka ndo nyaya yaikurukurwa naGabriel manje kuna Daniel 8 manje. Daniel 8 verse pavhesi ya 19 akati tarira ndichakuzivisa zvichavapo panguva yekupedzisira yekutsamwa kwaJehovha nekuti ndezvenguva yakatarwa yekupedzisira. Verse 26 zvawakaratidzwa ndezvazvokwadi asi iwe vanza zvawaona nekuti ndezvemazuva mazhinji anozouya. Uri kuona kuti Daniel paaiudzwa ainzi nyaya idzi ndedzemazuva ekupedzisira. Ndosaka nhasi uri kuona vanhu vachiri kuvhiringidza zvinhu zvisezvo vanonoreurura pamberi pemunhu vasingachengete Sabata. Ndezvemumazuva ekupedzisira zvinhu izvi handiti wapabata. Saka paikurukura Gabriel manje neumwe mutumwa akati zvinhu izvi zvinosvika rini zvichiitika izvi zvichingosiwa zvichivhiringidzwa basa raJesu richipingirizwa zvinosvika rini. Daniel akateerera mumuono ndobva zvanzi unto 2300 days kureva kuti pachaita makore 2300 nzvimbo tsvene yozocheneswa. Ndosaka tiri kuramba tichitenderera kuti panyaya iyoyo vateereri toda kutendai nguva dzedu ndo dzakwana. Mukurarama kwenyu chiregai kupingirisha Jesu. Mwari paari kuuya nekuti apadyo nekuuya ari kusikotora vanoita kuda kwake vanomuteerera. Dai Mwari akukomborerai, Mwari akuitirei zvakanaka. Udzai vanhu nhare dzedu mufundisi kana paine vane maquestions. Kuri kwekuti washaya munhu anopinda Seventh Day Adventist Church ari padhuze newe kuti umubvunze pauruda kubatsirwa munogona kushandisa nhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti chimfundisi 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigete ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira
kune mwenga